Hi guys, welcome back to your channel. To those who subscribed, thank you so much. Please don't forget to like and comment. Kuneva sati, please don't forget to like and subscribe. Stana ariku complaina iya kati DJ Towers. After all the work you did not get a car. Sa Kiki na Holyten wakazowira kumasure. Remember DJ Towers ndiye akatanga akanyora akati I set the trends. Suddenly it has become fashionable. Saka vakomana vakazopinda mufashoni after DJ Towers ndo vazokwanisa kuwana marewards, but iye akatanga haana zvaawana. Holyten ari kutaurawo iye kuti now takuita zvemangoma chete hatizivi, because most of the citizens are saying they have cancelled him and they do not want to go to his shows due to the fact that akavasiya panguva yekutambudzika. Kumbare vanhu vari kufara zvikuru vachitiwo they are happy nekuti CCC lost, because CCC had planned to take people out of matapi kuvaindisa kunovasetla kumamisha. Vari kuti ivo they were not in any position to leave their city and their loved beautiful homes dzekumatapi. Takabereka mutatakanongedza mabhegi kuenda kumusha. Vakomana vakatipromisa kuti hostera yemoto kudara vachistawina nekuti chatora kukansela zvese nechiitwa chakuisai kumusha. Saka iva isi tikufara isi takavata kuenda kuna kansela, takavata kuenda kuna MP, takavati kuna president. Aiwa isi tongofara nokuti kuno kwatigere kunoka tinotomhanyiswa masikati machena makuriswa achiona. Saka vananga vanotipurotecta. Saka tinovada baba ndavangoramba vachingotigonera. Vazhinji vari kuzvibvunza kuti sei CCC iri kuitira mapress conference panze. This is due to the fact that vakanselwa in the hotels they were supposed to go. Kuri kunzi izvoni the government has said pasave nevanhu vanoungana mumapoka mapoka. This is an issue of national security.